mari yedare akutaura izvozvo ndichina manyandu Chapauka Ishmael achitaurira kuna Murira Tendai. Ishmael. Mimi wakauya wanamurira pamba vachikumbira vachikumbira weti yemudzimai wangu. Taura makasimudza ziona isusu kana tiri padhuze nemari tichiita mukundwa. Wakauya wanamurira pamba pangu vachikumbira weti yemudzimai wangu. Ndaisaziva wabva ipapo munhu wavo waikumbirira weti akafa, akabva ashaika kudaro ndokubva wanditi tikuda kuti kudawo munhu pakufa kwakaita munhu wedu nekuti ndiwo wakauraya munhu wedu, ndopo wakandima kuti Chapauka wauraya, ndopandakamirira nyangu, ndosaka ndakakudza nyangu kunemakara. Muruizwa here nyaya aina kujeka changamira. weti waifungidzira kuti ngerukawo here ndechii kuti wandodzikinura here Iwo handisi kuziva ndiwachataurawo mamiri zvakaita kuti ngeimaida weti Mutore changamira. Ini sesta rangu riri papepa rikudeedzwa kudare reBhurino. Handina wandakatuma kundokumbira weti. Asi nyaya iri papa changamira, nyaya iri pakati wachapauka nemunina wangu akashaika musi wa23 January kunesa. Ndopane nyaya yacho iri papa. Yes, ane zvaaituma munina wangu. yanga iri nyaya yei pamuni kuti uyu haasi kutaura imi hamusi kutaura. Nyaya yanga iri papa yanga iri kuti munina wangu uyu akarwara kubva muna end of September last year. Tibva taedza mahospital. Anonzi ani munina iyi? Moses Mrisa. Okay. Airwara nei? Akatanga achiti gumbo. Aipazoti mwiri yese. Aingorara achigomera achiti ndikutadza kumangu kurwadza, ndikutadza kuita tsvina, zvakawanda zvaita. Saka kurwara kwese kwaaita muna January after Christmas, 27 January, ndobva ndakazodaidzwa inini, handigari padhuze nawo, ndogara kuMutwegora, ndiwo ndogara paChimutowa. Ndobva ndakazodaidzwa inini ndichitaurwa kunzi munina wako pane zvaari kutaura kuno. Ndobva ndakaenda kumba kwake. Vandalosvika achitaura enda achiti mukoma inini ndikuda ndarwara ndikurwadziwa, asi ndoda kuti ndinokumbire ruregerero ndevababa Chapauka ndevekuti ndakadanana nemukadzi wavo. Ndo pandakadzokera kuTwegora ndichiti ndikudzoka mangwana kusenda 7 ndichibva ndafonera sabhuku wangu, sabhuku Chimutowa vanowa vari muno, ndikandisanganawo nemi kumba kwemunina wangu. Ndo pavakauya ndichibva ndavataurira kuti munina wangu ari papa akarara apa uyu arikutadza kusimuka uyu ari kuti ndiendereyo kuna Chapauka ndotikumbirawo ruregerero nokuti ndakashereketa nemukadzi wavo. Tisaita sekudaro tichitori pamba ipapo mai nini mudzimai wemunina wangu ndopa wakatumwa nemurume wavo kuenda kumba kwaChapauka kunyaya yeweti iri kutaurwa iyi. Funga vari munhu vachagona vachitaura kuti zvafamba sei. Then vaChapauka pavakasvika shoko kumusha kwavo vakabva vauya kumba kwemunina wangu, ipo vasvika ndakagarawo nasabhuku wangu nevavakidzani sikuziya nyaya iyoyi yaitaurwa nemunina wangu nekundokumbira ruregerero kuna vaChapauka. Vakasvika vakagumbuka zvechokwadi. Ini ndaisati vaziva, ndakatanga kuvaziva musi wa6 January vaChapauka pamwe chete nemukadzi wangu. Saka kugumbuka kwavanga vakaita vakati kwazisa vakati varume imi vanofara vaimurira vauya kumba vachikumbira kuti zvinorevei izvi. Ini ndopa ndakati vaChapauka garai pasi nanzwa kuti munonzi vaChapauka, ini ndandisikakuzivi, munondiziva here? Vakati handikuzivi. Ngati inini ndinonzi Murira, ndiri mukoma waMoses Arimbo. Izvozvi kugara patakaita panapa idare ndiri kutoronga rakadaidza sabhuku pano kuti ndiuye kumba kwenyu
nemashoko ari kutaurwa naMozisi ekukungira regero kwaakutaura regai tikutauriri ndakati regai tikutera kumba endai kumba tikutera zvikanzi aiwa musati regai kuuya kumba kwangu kutaurai nyaya yacho ndopa rakati vachapauka mukomana ari kumba kwaMozisi ari kutiwo ndikukungira regero akadanana nemukadzi wenyu iwo ndopokati nyaya yakadaiwo yakuenda mberi saka pakanga paino mapurisa ekwachangamire wangu uchienda mberi vakanga vachifambirawo nyaya dzavanga vatonga nachangamire dzezvikorera kuona kuti munharaunda kuti vachibva vanzwa mashoko iwayo vakati kuti tichakusiyei panapa nemashoko atiri kunzwa ko mukasara mukatemana regai tichiende nemi kuna ani vachangamire kudai ndokutakaenda kwachangamire nyaya ichibva yakugadziriswa nachangamire kuti ari rekwedu ndo zvakaitika izvozvo izvo paine pamwe ndinozodayira ndingati tauri ndizvo mukadzi wake ari pere mukadzi wake anzari mukadzi waMozisi uyako uyamugare mukadzi waIshmael mukadzi waMozisi ndinonzi ani zita okay taurai nyaya iyi baba vachirwadziwa isimudzaizve vanongika vachirwadziwa takagara masikati wakabvunza kuti varipo here kwachapauka kati muri kuvada wei ndoda kukumbira rege kumbofamba sei vamwira wauya here kwachapauka ndoda kukumbira rege ndomashoko wakashaya saka pakazouyawo bamukuru ndobva ndanguvatsanangura kuti ndozvinotaura wari kuti vari kukumbira rege enda munondikumbira rege reku vachapauka ndangotaurawo saka bamukuru vakati toita sei kuti zvauda kutoti tiite sei tiende kwachapauka kwacho tazongofamba semafambiro ari kuti ataurwa nawo iyo wadari saka nyaya yakunza ikuno kudari ndechii nditi nyaya ndodari kunokude kupomerwa kuti ndakaura ndo ndafambira kuti ndakaura nanyakufa uyu because ava ndo andaifamba navo saka ndakasungisa avo ndo andaifamba navo dare vese makatombotongwa ndakambotongwa nyaya zvikanzi chiri kudari kwamakatongwa inini ndaisabvumirwa kutaura because ndaiti ndikada kuti nditaure nyaya yangu ndaitirwa hasha saka ndakaramba ndakanyarara kusvika ndisimudziwo nyaya yangu yanga yanzi chii judgment yacho yawakatongwa judgment inini ndinenge ndanzi ndipe munhu nekuti wabvuma mhosva yandisina kubva mhosva hanzi mhosva here ipapa handisi kuziva changamiri vachazvipindurirawopa ini wachapauka iyo Ishmael ndaudzwa kuti pawakaya vachikumbira veti yemudzimai wako makavapa handina kuvapa ndakaramba asi runyereko rwekuti mudzimai wako akarara naMozisi kana kuti wakadana naMozisi wanga wainaro nanga ndisina unachapauka mukuti mimi mombe yamanga vandimubhisi inashangamire hamisi kuzwa kuti yale imi changamire ndiani ingati pese matitles iziye matinini makani aishechela mbuya kisai mombe yanga imombe mombe yaizi wakabvuma ndisina kubvuma uzi ndini hapana chandaidaia chandaipindura uzi wainditi iwe usapindure pindura mubvunzo ndatokutaurirewo saka ndo mubvunzo ndaiti handigoni kuti ndobvunzwa kuti pindura mubvunzo ndatokutaurira
Pandakabva ndopindura ndichiti ndikuona pamusoro imambo iyo nyaya iyi ine mawara saka tida kuti tibvise mawara acho aya inyase kusara yakati bha. Mamangariro aita murume uyu amangara akati monyorokei, maya vari kutaura wakati monyorokei, zvakare nanya kusungiswa akati monyorokei. Ndichiona mukati mepfungwa sekuti jaira matare mukutaita baba avo wamangarirwa kuti wakaisa rukawo pane mudzimai wavo. Munun'una wababa avo kwakudanana nemukadzi akagadzirwa, adana nemukadzi akagadzirwa kwakusvika pakurwara, wochifamba mawakafamba kwakunzwa kuti kuti upore ende ndomwe weti mukadzi wakarara naye, ndo chakaita kuti wakumbirwe weti avo. Saka mubvunzo wangu uri kuti maiwe mina mushakabvu maidanana here? Mukadzi wacho maiwe nemushakabvu, mukadzi nemurume nemukashakabvu. Alright, saka tiri kubvunza mai kuti mai imi nemushakabvu maifambidzana here? Haikumbirwa weti? Pamberi munonzani zita mukitaura kuti munonzi Melody. Saka avo ndiwo mudzimai wababa ndo vane weti haidiwa. Mubvunzo wangu wakamira wakadaro kuti maiyo pamusoro ikune imimi nemunhu akafa ainzi akatuma delegation kumba kwenyu kwababa wavo kuti imi muite weti yegoenda kumba kwavo mheno zvaida kuita nezvai pamwe kumwa pamwe kuzora. Maidanana here nemufiri? Kwete baba. Kwete ndinopika ipapa. Right, toenda kune mimi matimi uyo mumangariro uyu mati hamuzvizivi kuti zvakabva zvichienda maidei kumba kwababa avo kunze kweweti? Inini handina chandaida, aida munin'ina wangu. Asi zviri kunzi akatuma wanhu enga akuvharaka akatuma ndiani akatuma? Makatenge muine dare rekuti muende kwake uyo tora weti, ndo raari kubvunza izvo kuti maigara dare iri muine chinangwa chipi? Dare reweti inini handisiri kukati marubva. Inini pandakapinda panga pari mashoko ekundokumbira ruregero on behalf yemunin'ina wangu. Ruregero rwei? Ruregero rwekuti akadanana nemudzimai wachapauka. Ndo rari shoko racho. Richida weti kadarei? Kozoti weti munin'ina ndiye akatuma mudzimai wake direct kuti enda upi, enda unondikumbirire weti. Aripe mudzimai wacho? Makaenda iri kuweti mai? Right, iyo mama. Pamusoro imama ndandira kuedza kutsanangura pawatsanangura nyaya yavo pawatsanangura nyaya vatsanangura chiri nyaya yeweti muchanzo achapfuza ine zveweti ine handizvizivi saka ndofunga wazotaura pawatsanangura kuti mudzimai wavo. Asi tiri pauriyo definite mukadzi waMozisi. Mozisi aikutaura kuti akadanana naMwari wakamurara kuti muzosvika kuweti. Akatsanangura chiti ndakafambidzana naye avo, saka ndemunondikumbiriro ndibatsirike. Zvinhu zvinoitika mumushayi wangu wasinawo kana akarunyero kupe kekuziva kusati wanzwa zveweti kuziva mukugara kwenyu. Akarunyere kupe zvinhu izvi zvakataurwa patatombogara ini sezvinhu ini nangu ndanga ndisinganya ndikufamba nababa waita zvekuwaka, saka pandakogara zvakatodaro. Saka zvakazouya futi mukurwara negumbo. Gumbo iri wakarwara, wakatanga kurwara negumbo, ini ndakaenda kuHarare. Ndakapamba ndatosiya zvakanaka. Ndobva wazondifonera wakati gumbo rangu riri kuita sei, riri kundirwadza. Ndakati sei wamurira? Kanzi gumbo riri kundirwadza. Rakangotanga kundirwadza. Ndakati inga ndakasiya zvakanaka. Kanzi aiwa gumbo riri kundirwadza, muri kuuya rini? Ndakati ndofunga chachiri chitatu. Ndakati nhasi ndo zuva randasvika kuGonyara kumun'ina wangu.
Saka ndichaona pasondo ndinogona kuita sei ndogona kuona. Ndakagara kuGreenara pandakakuraita. Ndadzokera kuEquity. Wakafona futi. Ndiri kuuya rini? Friday iyoyo ndinari. Ndikati Sunday tinobudirira kubuda. Ndichibva Sunday iya ndakwanisa kubudirira. Monday ndazobuya Chipiri. Ndobva ndatosvikowafonera ndikati nyaya munditambire havana kukwanisa kuuya munonditambira negumbo rairwara. Ndatsvaga bhara patinodzikira kobva ndaenda kuma ndasvika ndakasvika wari nesauza wavo ndati wazouya wasvika wamuvira zvamune matoita akakuderezeka chii ndagumbo riri kundirwadza ndabika saka ndokubva ndati chiendaiti mangwana tiende kuchipatara engeri mandi ndobva watomuka zvavo zvinova zvinonoka ndamurira zuva rakupisa kana uchikwasaida uchipatara ikatikugadza chiremenzi wakaenda kuchipatara zvishuwa wega wauya nemapiritsi avo kata ndasvika kuchipatara washandisa mapiritsi aya saka gumbo riya raivarwadza ndanga ririve waiti ndiri kubatwa kuva kwako nekusika rudzi kufamba waiti kakusimudza makuaita andakazoenda nawo kuchipatara ndakatambudzika nawo murudzi waifamba zvezviti waiti ndakabatwa pane uyu Moses akatora nguva yakadini achirwara imo mama paakatanga kusvika apfuure akatanga July achirwara negumba aita kakufamba July wegore rapera July muna akashaya rini mubvunzo wangu wekupedzisira Moses anga achikuita basa rake reubaba mumba kubva muna July imomo kubva muna July ndakauya zvakanga zvokuwawarira asi waita zvakanga zvokuwawarira tingatoerenga kuti mazuva mangani asi waita hawo asi akazopedzera asisa kugoni because July wacho mazuva mangani nguva zhinji ese ndofunga kuti muna August kusvikira azo zvapapa okay mambo ine mubvunzo ndoda kubvunza kune ava vauya pamberi penyu kuti kurwara kwese kwaita munhu hapana here kwawakambofamba mumaprofita kana muchiwani kuti wazosvika pakutuma baba kuti handovakauraya chii munhu panorwara munhu vamwe vanoenda hospital vamwe nevavanofamba vachiita kutsvaga batsiro saka mubvunzo wangu inyongori kuti pawariwo mukoma wavo nevamudzimai acho hapana here kwawakambofamba kuti wazosvika kuti wazotinongedza ava baba kuti ava baba vanhu vakauraya Pendura tinzwa definite. I'm sorry that. Taura wakati simudze izwi. Inini tingati ndinoona mata kumasoro. Ndichitanga musi wandakatanga kuenda kumasoro. Zvakatsanangura baba vakafamba namai vakafamba navo. Right. Isu tika dzedu dzechona dzinoti chii panhau yemunhu anozviprotekta mukadzi wake. Ndoda kuti apa panyaya dzivana dzezvedu ndikuona dzakaswa kuti baba mutero vanokwanisa kuti munhu unokwanisa kuprotecta mudzimai apana munhu anoda kuti mukadzi wake ndezveka saka unotogadzira mukadzi wako vamwe vanotoita unotosvika akanamika naipapa saka izvozvo zvinokwanisa kuitika izvozvo kana baba wavo vakazviita izvezvo ende zviri pachena kuti Moses akatotaura kuti ende amunondikumbiriro ruregereri ukadzi kuti akadini akararama mai vakuda kungotya havo kuti inyaya yakatoitika hapana chinhu chisingarepiswa ndosaka yatouya mudare muno munofanira kutotaura chokwadi chiripo kozi
uya wangazvizvi waizviziva lepekumbiro zvebhiru iye muzvatora akatora nei ati mubvunzo wangu hamusi kupindura unoti chii patsika dzedu nekuti inei i-traditional court tine tsika dzedu dzaiitwa nemadzitateguru edu kuti munhu asabate mbereko anofanira kuita zvakati kucharukira miti kuita sei dziripo nzira dzaidi dzefamily planning dziripo nzira dzekuprotekta mukadzi wako dziripo nzira dzaiseenzeswa ndo dzandiri kuti dzitsika idzi isusu tinoti chiinadzo kuona patsika kuchengetedza mukadzi wako kana kusa chese chinodzivirira mukadzi wako kuti asashanda hapana chakaipa patsika dzemusiwa nokuti kupfuma munhu kana kutaura nemunhu ndo zvinonetsa but kana munhu achinge azvionera ega ndo zvinokurudzirwa patsika dzedu ndizvo the same zvakangofanana changamire kusosa pagadheni rake kuti repiriza tangwetano saka zvichirova kuti kana uyo anga akaisa rusoswa pagadheni rake iwewe mombe yako iriyo yauya ikandopwanya rusoswa rwuya rukadya anoripira umwe munhu ndiani ndiye anoripira chii nyakudyirwa so zvirundishamisa kuti ishe wanozoenda undoti uyu aripirwe sei iye ariye akanga achidi akanga asosa gadheni rake chakamira nogona kwapindura ipapo tikutaura kwaitati atinofanira kuenda nemota kaenda namuaa kuti murira wainge achitori mupenyu wekufa ndakatuma mapurisa sezvaingasira kumufamba ende amunonzwe mega kuti ndizvaakutaura here kuti akapinda kumba kwani kwachapeuka ndakapinda kumba kwachapauka zveshuva ndakadainza maichapauka nemhuri yavo nababa chapauka maichapauka uyu zvaari kuti ndakapinda kumba kwani ndoda kukumbira ruregerero ndipone ndinoripa hangu kana nditambira ruregerero rwangu pane kune munhu wenguva aenda vanhu vasitaura chokwadi pane kune munhu wenguva aenda andazokurapa ndiye ngati kana wabvuma kukumbirwa ruregerero munozopiwa weti iyo ndiyo icharapa chii munhu kuti apone mai chapa wakaramba takatifa tagara kange kairi wachiti ndandauda sei handakuramba wamurira ndofa vanhu kumi machimuti waingu arimo wakavanda vamwe vaivechinzati muri aitotitaurire ndofa ndeshama dzacho kuti muri aitotaura kuti aine ndikumhanya nemukadzi wechi wemunhu wakadzi wanhu ndo anoita kasi mai wakaita sei vakaramba chakazoshamisa ndechekuti chapauka akazoenda kwamurira kati achiti ndipei mombe ndida mombe nhatu mukadzi wacho achindida $300 yokuti ndiripei ndipo ndakati ivi kana mairamba kuti mukadzi wako haana kunyengwa nhasi wada kuripa mombe nhatu nzei inge auya vanhu nhasi achiti ndinoda kuti ndiripo nandauya nhasi apa atora mombe 5 anotora mombe 5 dzekutumwa avaingesire kutumwa yekuripwa ndindowapi weti ndizve waripo wakatumwa wacho rufungo waripo vatitaurei pamusore ishe nevamwe wese pamusore changamire nevamwe wese vanomuka chakaita ndiani ndini tambudza ichi nemanyando tabawa uri munini ati mukoma chakaita kuti isusu ngekuti ndakange ndiripo takaenda kudare taenda kudare kwa ishe chenambu ndasvika dare chinzi dare rapera handiti padabuda taakubuda kuwana murira gwanzi chi sarai wasara wana murira
wakanzi sarai naishe sarai isusu badabuda bataenda isu tiri pamatownship takazoona takutsvaki vanamurira vari kukutsvaka vari kutitsvagire isusu tabva mudare kunzi dare radi rapera ini handisati handina kutoenda kumba kwangu kumba kwandinogara kuva ndatomirira vari kudei vari kudei kuzodzimara tasvika ndokunga wakazouya vanamurira ndokunga zvikuma 7-8 usiku nanasangana tauya tiri kukumbira ruregerero rwei rwenyaya tatutaura isusu ruregerero isusu apa hatisuzwa panyaya yatikutaura yamuri kutaura apa nyaya yamuri kutaura imimi kana mada kuti kupuma kwamaita uroi nekuti makanyenga mukadzi wedu ndipo patakataura kana mati imimi muda kuripa panyaya yanga yekuti yatandikunetsana uku ndipo motipowa mombe nhatu dzacho tizoti muda kuripa wakachema chema vanamurira wakati tikati saka munokwanisa kuripa zvapakadii tikanzi tokwanisa kuripa mombe 1 tikati aiwa pamunenge magona kuripa ipapo handiti kwekupedzisira kwacho tikati aiwa isusu nezvekuripwa vacho hatisiri kuda nenyaya yekuti mukadzi wedu ari kurapa kuti hana urara nemunhu ndikwakumirumurira semazibone mwana wechava regai nditsanangure pada yapedza kutsanangurwa naishe chenambura takati tabva kudare paishe chenambura taenda kumba takaona nhume yakatumwa navachapauka chisvika kuna kwamamurira wakatotutirwa wakatofonerwa nhume yavo ikatosvika kumba kumuchogoro patinogara ndesagara namaba pamba vasvika kudaro vakauti hanzi vekwamurira uyai titaurirani tega tega pasina shamwari kana manext door ndo tikaenda kumba kwavo nguva dzava kuitaura kuti 7 o'clock takasvika zvemapasti 10 dzeusiku tasvika tikakurukura semashoko anga agara taurwa nababa kuti endai pachapauka munokumbira ruregerero nyange ini musi wandakasvika ndichoka ndaigara ndabvunzisa baba kuti baba zvamadzikira nyama kudai so tiitanetsa kanzi mwanangu mira ndikutaurire chinokonzeresa kuti ndirware kudai ndakapinda mugadheni wachapauka tasvika mukoma chapauka takakurukura nyaya idzi vachapauka vasvika kuti kuti zvifambe zvakanaka ndipei mombe nhatu mukadzi wacho akabva atsanangura nguva yedzimadekwa idzodzo kuti inini kumombe dzachadwa nababa kuina handipo kozi vanozonditsotsa mangwana ini ndikairi mari vakataura yavakabvunza kwabva kuti ndiri kuda $300 zviyese kubvunza pano inini ndoti iwewe wouya wonditaura kuti wanga wachirara nemukadzi wangu handiti chekutanga ndotaura tiripa kuti ndipo dyoka nekuti wauya wega izvo zvekuti mukadzi abvuma haana kubvuma yaimwe nyaya asi kuti iwe wauya kureurura nekuti ndendikuda kuti titaurirani newe otherwise chimwe chinhu chekutanga idemu randinokudzika handiti kuti wanga wachidii nemukadzi wangu saka itori mhosva kune mivanamurira kuti murume wenyu whether or not airara neuyu ezvi hazvichabvumiki nekuti murume wenyu afa ende hapana munhu anobvuma mhosva kuti tingati darero tingararendesere asi kuti iye ega akauya achiti ndakarara namai avo itori mhosva 1 unobva waiswa demo ipapo d but ini mubvunzo wangu tichidzoka mubvunzo wangu wandabvunza kuti pachiwanhu chedu imhosva here kuti ndiise rusoswa pagadheni rangu
tirimbo yekunzwa maitiro amupita wakatodaidzira pakazara vanhu saka zvatanzwa tirimbo kudai mese masungwa mangwana kudai mangwana aya kudai kuya ndopakaanzi chapauka usunge mombe musi wechitatu ndopatakagarawo semhuri tikati naiva chapauka mombe ndeyei kudo kuti manyengerwa mukadzi asi chipireyo tindonzwe kuti mombe yamuda kubvisa ndeitwezve kunyangerwa mukadzi imhosva here papo ndoba parikuda kuti tinyasojekerwa mukadzi wako ane mhosva ane mhosva majeketa kuaripo pamusoro mamueyo nzeve dzedu dzanyasonzwa yangu mambo kuti mupe judgment tanyasonzwisa zviro zvese zviri munopa judgment dare icommunity court ine indozongosamaraiza zvamunenge madii mataura ndinitsekuona kwandifumika awa vanhu vanonzwa naye vane mwana wavo akauya kuuraya nemukadzi womunhu ndo vane mhosva ndo vanofanira kuripira ava nekuti wakazosvikira kuti mukadzi uyo aite weti kuti iwo waende kogadzirisa mwana wavo akanga akwirana nemukadzi wani wavo saka avo vacho ava ndo vanofanira kuripira uyu azotiye ndiri kuda mombe zvaataura ndo zvandiripa nei kuti tichipedze nawo chimwe mataura moyo kuti ngawaripe nechakati mhosva yabuda kuti no zveshuwa wane mhosva wakaenda wabvuma kuti takaenda kundoti tipeiwiti wane mhosva vantu vanoripa nechii vanofana kuripa anditauya sauraika vanoripa nechakati mombe dzaakataura kuti mombe nhatu zvakaipa kurara nemukadzi wedu kushora uyu mukadzi uyoyo ushorera mukadzi uyu woyo wotora wakuita wako uyu anga akasosa gadheni rake baba kuona kwandiri kuita ini pamuripo uyu vanhu vemunharaunda vanonzwanana hwaigara wese rufa rwakazouyaro umwe achivhura makumbo nhando ndinoona semombe mbiri dzinoita changamiro imwe chive yechitatu kwamambo asi nyakunyengerwa mbiri changamiro pamombe nhatu dzitaura dzinoirana nadzo asi kudzoka namai vachingamiro pamberi penyu vari kuramba vachireva nhema kuti havana kurara nababa asi vachikangana kuti pane munhu akatoenda nenyaya iyi vanofanira kunge vachitoripowa zvakare wanga waripo here kuti vari kunyepa une umbo hwacho here utipe nekuti kana ukati munhu ari kunyepaka hunge uine umbo hwawabata panyaya kutaura kuti pakati papa ndaona kuti aiwa panyepa hauna handiti saka uti munhu anyepa because panonzi munhu anyepwa nepemunhu nekuti anenge aine mafacts aanyepa kana umbowo hwaanyepa ini semaonero angu ndikuona mombe nhatu dzakanaka nenhau yekuti akanga apinda mugadziri auya nenyaya yakakatireurayega zvakanga adi aita saka ndiye akanga apinda saka mai ava ndingakwanisa kuvadzosa munyaya uyu akanga atozvibudira pachena kare tombotora nyaya iyoyo kuti iwewe unoenda undoti wakanganisa wongoenda mai woko chete undoti ndiri kudawo mutundu wako kuti upore ndiri kudawo mutundu wako hauna chawaenda nacho chekundoti undobvume mhosva yako kuti rauyawo nenyati iri panze apa chitipewo mutundu titi nekuti dai anga akapuwa mutundu akandopora akadai kuramba kuti nhasi kuti handina kudei kurara naye saka zviri pairi ipapo kuti pawakanga waziya ava kuti hama yavo yakaita cheupombwe nemukadzi wewanhu chekutanga wangadai wakabva waenda kwaishe ishe akadini akadaidzira dare iroro kuti wauye wayanane dare iroro so that watori nemombe dzawainadzo dzekubvuma mhosva wega waifanira kutoti nhadanga
woenda naro kuti kwama tishitsirewo kuti tikwanise kudii kuti tirapi. Asi apa tiri kuona kuti vanhu vakanga vasina chi kune chokwadi here kuti ndizvo here kungoenda kuti ndipowo weti yangu uyu anoti ndipo yechi mubvunzo unobvunzwa kuti weti yangu yechi hakuna kubvuma mhosva dai anga akapuhwa weti pamwe akandoita raiti ezvo zvangadai ari pabhari kurapa but nenhau yekuti vanhu vanga vasiri sensi akasvika pakundodini pakundofa akadai akamhanya kuno kumatare kwamambo kuno kuti no taita dambudziko rakati uyu ari ane runyoka tikanga takamubatsira achiri mupenyu kana rwanga ruri runyoka pane vanga ruroto pamusoro ipamo ndandoda kubatsirawo pari kunzi nawachakauka wakanga wasina ruzivo kana runyero kuti mukadzi wavaitana namwe Muringa akatombotitaurira ini ndaita patese akatombotitaurira achitoti wachapaukawo wakatombomutaurira kuti vanhu vari kuti uri kudana nemukadzi wangu asi iwewe siyana nazvo satedzere vanhu wakatozomupa direction yekuenda kun'anga pataurwa naishe chenamboni ndo wakatomuti kune munhu anobatsira pa 17 iwo wachapauka wacho vachitomutirairira futi kwepeni inini ndorwara panapa ndorwara mese mondiona kuti ndiri kurwara ungatadzere kunditi manyai nemunhu pachipatara manyai nemunhu pachipatara pa ndio mhosva yangu ndizvozvo hapana mhosva asi zvatoda kuti dai yakanga ari kuziva kuti ndizvozvo zvaakaita aifanira kuti nadanga akaenda kwaari uyo ndauyowo shamwari otsvaga madziso awira panyaya yakadari zvimadzishe nemadzimambo nekuti vamwe vanhu vese havakwanisi kuita sahwira panyaya iyi yaitoenda toonekwa gwara rekuti chii basa rake rifambe abvuma mhosva yekupinda muini muchuru mumunda memunhu saka dare taapa judgment I think taipa nguva yakakwana pamusoro imo vanamurira vangangotenderere zvavo vachitenderedza nguva ikutofamba mambo asi vanamurira vane mhosva yakanyatsokwana judgment ndo yakungodikanwa kuti dzida ravo rotoita sei ndo yatofunga tiri kupa iwo uri kutaurawo kuti mombe nhati dzatisaoa dzakanaka chaizvo pamusoro ichanganwa inini ndandoda kuti nditiukwamuri changanwa handizivi kuti inini zita rangu kuti ripinde pakwa munhu ari defendant iye muridzi wazvo ari kuzikana ndiwe kamukoma ndindiwe murira sandiwe murira saka ndikuyana matare aiitwa pamba pako iwewo ukatotaura kuti takaa ndiripo ndakatoataura kuti haiwa ndiri kuda kutouya wakati haiwa ngatichitaurei panapa pamba pake aipa pamba pake kwete pangu pacho pati uripo ndakatiripo samukoma inga ndakubvunza madini kuyana mozisi wacho akafa saka ndinyika mapo taipinza boxi natenda dare ledu rekutanga tichibvisa mari dzedu dzedare tenda yachibvisa chapawaka achibvisa chipinda dare rechipiri zveboxi taikupinda natenda saka hapana tingatadze kusungisa ndaibvisa hongu asi ndaibvisa ndiri kuizwira mozisi iri mari yamozisi baba avo vari kutaura ndiwo mukoma wemuferi saka muri kuda kurambei miri mhosva iri mumba mei hapana pamati mhosva iri mumba mei ndini wacho atosara ndini munofanirwa kutoripa handini kusara pavana vanochengeta vanai kumachira changamiri ini aidiona kuti mombe nhatu dziri dzega ishoma dai paita mombe nhatu nembuzi mbiri dzinouya kwamambo nokuti hapana iri nyenze yekuti vakatadza vatondokumbira weti pamberi kuti takatadzawo mochibvisayo nekuti ezvezvi taakuchingoti taakubvisisa
wasara wapenyu muridzi wemhosva akadii akafa. Saka hatichaiti kuti tiomesere dare hatichakwanisi kuti tiomesere dare nekuti chokwadi hatichabuzikanwi kuti ichokwadi here kuti akarara nemukadzi wemunhu kana kuti anga ari mahallucination akanga akuita semunhu anga akurwara orotomoka achitaura mazita emunhu hatichazvizivi. Saka sevanhu vagari variyo vagari tongoti isusu uyo kana iri chokwadi akahura ngatichionei maleseni neisu wapenyu wasara kuti mukadzi wemunhu haadi tiri kupanzwisa here kuti ngachiwe chidzidzo chekuti mukadzi wemunhu haabatwi, nekuti paunenge uchirara nemukadzi wemunhu unenge uchizviita gamba, murume wacho uchimuita senge chipunyeni, munhu asinganzwisisi asingazivi akapusa. Uchifamba uchindoeka like izvo tinonzwa kuti aitofamba achitaura kuti wakadzi wemuno muarea ndadii ndagwaza ndasakura ndapedza. Kurara newakadzi wevanhu uchifamba uchidii uchiganza. Saka naizvozvo tongoti isusu dare hapachisina achandoripira umwe munhu, nekuti kana yanga iri chokwadi kuti uyu anga akasosa akawana mubayiro wake wekufa nenhau yekurara nenhau yekurara nemukadzi wemunhu. Kana kuri kuti hapanai kusosa asi zvinonzi rine manyanga hakuna chusi chinopitika pasina kambewe mwoto unenge uripa. Shakani naizvozvo dare rangozobata kuti no there is circumstances dzatingangoone sedare kuti zveshuwa mukadzi uyu anganga akadii anga akasoswa uyo akarara, asi unfortunately wairawa umwe wacho akafa umwe wacho achiri mupenyu. Ende kuti tiburitse chokwadi tindoti taakundorwadzisa wasara wacho paine wairi wakanga wakakanganisa, dare harichakwanisi kuti tichindoti ngaparipirwa. Asi dare rinoti makosi ekunzwa imimi kudare wanamurira munochibhadharawo makosi iyayo ekuuya kudare mobhadhara imari makosi ese amakasenzesa kuenda kumadare. $320. Right. Shaka imimi maakubhadhara half of 320 which is $160. Imimi munobatawo half yemakosi yacho e160. Saka muchange muchiwabhadhara 160 back nekuti wakatosenzesa kuenda kumatare achiunza kumatare, nekuti paine nyaya yekupumhana nyaya yekudii. Asi nenhau yekuti haticha macircumstances anotiratidza kuti zveshuwa mai avo vakanga vachidana naye, asi kuti tinyatsopuruva chokwadi chekuti wakarara sei hapanai. Muri kuona pamabuda imimi wapenyu kuti vanhu wakatadzirana, wanhu wacho akafa, wanhu wacho aripo, asi kuti abvume kuti zveshuwa ndakarara nemunhu hazvidi.
uyo kuisa rusoso pagadheni rake pachivanhu chedu hatirambidzi isusu tinobvuma ndo zvatinototarisira kuti kuno I think achitobuda panze apa pana vachatomukwenya kuti wakaenda kupi undiponi so ndo saka tati isusu hapana achandobhadharira umwe munhu chii mari asi dzemakosti edare dzakasashandiswa kuuya kumakosti kumatare tochibatsirana kuti nyaya yedu ipere zvakanaka right munoibhadhara rini 160 by 31 March munouya muchitora mari yenyu 160 yedare inini panhau iyi hapana here pekuti inini ndichenurwe kuti ndiregere kuti ndirambe ndichisvibidza kuti takauraya. Okay. Kana uri kuda hako kuenda kundochenurwa tinenge wakundobvisa hako mari yekuti muende kana uchida kuendako kana uchida kudii but uchenjere kutsvaga n'anga inobata mai. Tati isusu hapana tokupa lindo pandimire pa gozi lindo takucheka kuti ndakasvika pakutukwa pakushaudo wapazai uri hure wapedza urume wanyu wewe nzgai munhu utombunzwa uchishama kana mukanwa mako saka maurira ndatoitawo ndatouyawo ndichiti ndodawo ndochena ndiro munodawo kuenda kundochenurwa here kana muzi chenesane tiri wairi kwete kuti wangofamba wachingonditi maya ina ndina dambudziko navo baba navo ini ndaisatovazivawo ende zvinei zvandatoziziva izvinezvi ndezvekuti vazukuru vemukwasha vangu zvandisatozivi saka handina nisaka yapera nekuti hapana abhadhariswa hapana adii watabhadharisa ati simukai tiende nyanya